Comrade, Murza? Pause it. Zamiras. Dadeta wanabe. Manejani. That about town. Do his family zangu. Did you remember medical chambers? Pastor Baba got the corner baby. So the corner bam chakata baby. Do you now command? Ruwa say police. Ruwa. Such a Ruwa say. Such a Ruwa about the put us on. Such a Ruwa about the Manasi. About the mind of Basaga. It was a mind of Bas. I am no Mutsiga road. Now my New York. Corner medical chambers. Pastor Papa got in corner. Nepam chakata uyo na Julius Nyerere ndichiko kuti pine para takawira Davira mugoro Davira mugoronga Davira mudrenika Davira mudreni na Simon Mazoro ndobara zoro ndawo cheko kumashiri daso kwanika aikona wandikwe kwasara 2 mu road manje apa rutera chiti vakatawa kwenda zoti shima ndini uyo aikona panozi ndamna Charter Road ndachitofo take it home mosquito net yangu muna Charter Road uzaka uri mosquito net kanobva fuka kuti kutochata unogabura mosquito net ukarira mosquito saba comrade mamti manyisirwe ichi vakada kutorera corona yangu corona fuka ndara chimanyisirwa corona yangu zvonga manyisirwe munhu ufunge kuva nayo avana corona eva ndachito manyisirwa corona takunodandisira kana corona iyi dai corona yaenda dandisira kana corona iyi apa ndachimanyisirwa corona yangu aiwa manya mwana wamaizvo ndizvo zvindoto nemabayo apa ndichigonde problem yekuzarirwa ndikuzarirwa ndikoti apa ndachitozviimbira zvangu mamuchizviimbira chitozviimbira zvangu ndichiroti mambo Jesi waifamba mamuchimboiteko mutauni macho mambo Jesi waifamba ari muJerusarema waifamba achifamba zvake aifamba zvake ndikuzvifambira zvangu haikona wanikwa atazochinja kumutauni macho mamaenda kunosakechi kwendoperwa here ine handizoperwa ndiri munoba unobaradza medzanyu emotion mentally nemadenominator medzapo mesika ndokubasa zvino zvavo zvasangana kuti munhu vachikumhanya ndokubasa hai atakaudza nemadiploma here nemadiploma nemadegrees mesi ndokubasaka Mezi ayo mesi ndakadzirikita mesi ndokubasa ichi ndakagona pachikoro ka ichi ndakapasa pachikoro yemesi ndochinhu ndakaigona chaizongondivhirika chine maansa ndaizvo saka munogona sei mairova sei mezi acho musingagone maansa acho ndaigona andikuta ndine madiploma mwana mai andiboda kunyembera iwe alongside Kuda shanda yoda kuzopinda pakwezi shandira corona shanda taura shana asi wakachena sha zvakaita nhasi zvansakambozviona kana asina max ngabve padhuze neni takanzi 1 mita munetepmesha aiwe takanzi 1 mita kana asina max kamutaurire hauna corona hauna corona iyi ya corona iyi ko yako be imbotaura imtaura indotaura wosha kana zvako dongo ne corona kana asina corona unotauri amai babo mask yenyu internationally corona aina nayo sogara kumhanya kwatata mhanya mwana wamai ndamhanya apa kumhanyisira corona yangu mani ndasiyana corona iyi ndakandaenda apa ndoti handina amai handina corona ndiudza kwesa corona dziri muhuro inoshoka kana amai mufana anoti corona yaenda kupi manje ndakazofunga apa chino zandanotsvaka chikuta ndanotsvaka matemba manotsvaka matemba ndanotsvaka matemba but matemba anooneka ngwani kumbari musika ndakazofunga department plan B matemba ndakazagaira plan B ndati ano matemba bhozi izvi vebp vari kukomberi ndakazaa matemba enyaya Comrade matemba enyaya habuda zvamuri mafuta acho tataiwa kana muchiti mune bp kaisakaza modify mai vata takuisa kuisa mudonyi recipe yacho inobude itozobuda nei zvinodyika sei kakura kudhara kakura chidya dori ndisaona tisingarware iwe ndakaberekwa naitiri kudhara kaini ndakaberekwa naitiri kudhara ina handina baba handina namai andinoziva kuti naitiri kudhara ndichiberekwa saka mimaiti zvonzvo amai venyu vakadzingwa mudhera makabika matemba ndinotsvaga rubatsiro kana ndinotsvaga rubatsiro izvi kana paine vane rubatsiro vanokwanisa kundibatsira vanondibatsira munobatsirwa nei
ndinobatsira zvekubika nezvimwe zvakadaro ndinobatsira kana wandipawo mari yekutenga muriwo yekutenga matemba nezvimwe zvakadaro ndikudziri lebha racho rikudhura sei apa chinduza kuti ukaisa mumadhaka ukarova nesipuni haadika sipuni zedu dzesimbi idzi ada mahudhen spoon ukati vhavha akatasa mudenga ukati vhavha akatasa musai akatasa nasai asikanawo waona chatedzitengawo dzangu kudai chatedzitengawo mufunge hatina nguva handikona vanhu vanodziva kadzi avo kwete mabhara atinawo mudzimbabwe imi mudhara imi midambokubvunza imi sei muchisaiza mukadzi wenyu zvekudaro ai kukunyebeni iwe ukasvika pangu unomira hoke handimusaizibe ukasvika pangu unomira hoke hati mukadzi wenyu makamunyengerwa here makanyenga mega mukadzi wemukoma wangu akafa handakadzisara pavana mukoma wangu akarwa nemheni makanyenga mega ndobva ndanzisara pavana saka unodza kunzisara pavana ndobva saka ndiye mukadzi wacho kandiwo ndudzi sa mukoma wenyu ndiye anga asina choice ndiye akafaka mukoma wangu ndiye aiwaka ndiminofamba-famba kamukaniziro ari nani munhu nhamba dzangu handinazeriwa 00 hadzinesebedza 00 ukaniziro ari nani inhamba dzekupi izozo 00 nhamba dzangu nini ndara hakuna namba ukadzadzati no longer news ramba ukadzadzati try again later ramba uchitrya hadzimbonetsa dayo saka vana vacho mabhara futi vana hani mati mukadzi wacho ibhara vana vacho mabhara zvinhu zvenhaka zvese kazvagara unoza zvinhu zvenhaka zvese hazvifite asi dai mukoma wangu aripo ndaingotiwo mukoma makai maita kuita sei maona manje mudhara shanda ndaivadaro garai pasi mudhara mubude zvakanaka gara pasi ndingagare pasi apa ndimene muchitondo abuse amubude makasimuka mubude kandikubuda akumanaka kana usina maxi haubude kana usina maxi masanitize ukusanitize masanitize haubude kana usina maxi mudhara gara pasi unoziva kuti takavataura ndiimba zvekuti corona shandira corona ndovaimba kuti shandira corona but uzoti corona yacho yauya manje vakuti azive Comrade Gudo Comrade Gudo imi ndimaimba muchiti shandira corona zvino corona yacho yauya manje vakuti apa max hauna kana corona muhuro apa soja rovava muti anzi soja riri kupenga soja ripenge but zvakuti nemhando yemax yacho yaunayo apa vasigadzira taurire kana ndiwo ndiudzi kana newo nditaurire kuti corona asibude mudhara munoshanda kupi muno mapfeka juzi ramapfeka ringe kambani corona yapfuura iyo kana itoratidza kuti yatobva kutosonwa mai manje mudhara munoshanda kupi ndaimboshanda amuchashandi maimboshanda ndakamboshanda kai ndakatomboshanda zveinomaona manje saka muziva kwamaishandire department yangu ndiri ndaida kushanda kupfuti ndokwadada kupfuti ndokwadada kushanda but manje zvakazongorambawo zvazvo asi ndokwandirokutadai ndikashanda ikoko kupfuti bhozi iri ndizviya patoti zvimwe zvese saka pfuti mupfuti munotogona kubaya kushandisa pfuti iri aiwa handina mhando yepfuti yandinotaura G3 AFN 202 303 chichi mhando yese yepfuti kusvika kuti submarine hatari mhando dzepfuti munozozvimirira zvamukutaura handizozvimirira kande kuti azozvimirira se takupaya apa aiwa handikuopatira chide pane dzimwe iwe zvakafanana ipapa totasa dai ndikaona mari ka dai ndikaona mari madonations akadonetwa kuti ndikwanise kuira mari ndaigona kuti ndikaonawo foni dzako mazani dzokuopatira nemakumbo idzi kune dziti chipe kune dzivi masmartphone ya iwayo unati machi masmartphone but smartphone hakuna aizvese hakusati wagadzirwa foni inoopatira nemakumbo mukunyeberwa hadzi ukadzivara ukangowana wano foni yekuopatira nemakumbo chiti wapinda machena sa ndovavarira kuti kurina muri igona seka mwana
But mimi asima kumugeza. Ya tukusanita. Makubala ndikunyebera chinje kutanga pa upenyu. Uchimuka geza maoko. Usatombodyika kana chinenzi chikafu geza maoko. Usatombobata kana chinenzi chi geza maoko. Usamhoresa kana munhu usageza maoko. Ende ukaona munhu asina korona yake pahuro kana pamuromo usamhoresa. Ende usambotaurana nenyaya. Munotishayikira munotirovera pasi ako mana kufa hakusi kunzi waenda kuLondon kana waenda kuSouth Africa. So kufa wakafona inda kupi? You go for nothing, and you go forever, and you go for all, and you go. Unaitwa born again yo. Unaitwa born again. Born again. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Auzvaro vtike chitu. Wago hukwe. Hukwe ndo kana bereka wana 18 kana 19. Ko munhu anobereka wana ungana. Munhu anotozi huku ndo kana board. Maona manje. To be born again because inobereka vakawanda sa ukacheka nhasi huku panozochecha. Sai muno believe kuti munhu akafa anoita sei zvonenge zvatovharana. Ndakaona kaini serufu. Mumatitaurire makainzi amakaona erufu. Rufu ripa kana pane rufu. Pozita funeral. Pozita nhamo. Titaurire musiyano uri pazvinizvo. Kuti ndaidika mafere. Ndikandikuta ndikumafere mura radi kudhara mama kwere. Kudhara mama sati makubvunza ini nditaurire. Kune rufu. Kozita funeral. Kozita nhamo. Kozita mariro. Sachitaurire. Nda chinohanika chamukutaura. Chinohanika. Chinohani? Indi zviguno zvingani kwezvi? Zviguno nezvamukutaura zvakati. Rufu, nhamo, mariro nefuneral. Angaripo mariro wani panenge apa wakaenda? Kwani? Nhamo yangaenda apa wakaona nhamo yangaenda? Ndara mariro nhamo zvakangofanana. Asisa zvemazita. Asisa zvemazita. But asi wakaiona kana nhamo yacho yake. Papa ni nhamo. Ozamuriwo muchena, munoti chiko muriwo muchena. But mune zvinda kumana. Ndakambovasiseka ndichiti naimi. Uyu muriwo muchena uyu nemachekera mukuita muchisa pamuda. Vanhu havambodya uko. Mudhara mimi. Wakachairwa wese. Mudhara mimi. Vanhu vari tanzi munonyeba. Mazanda anani? Hanzi munonyeba story. Mazanda anani na. Nachanyeba ini. Ana zekuro kwenda kumbera chi. Mazanda anda. Ando kumbera. Ndara. Hanzi munonyeba zvakaipa. Zvakanaka here. Hanzi mune mukurumbiro wekunyeba. Oza kunyeba ndonge mandituma. Kunyeba akutimwe munhu bayo. But mukandituma kunyeba ndiko nakunyeberai. Takupindirana. Inini the problem which nditaura chokwadi. But ndikakutaura chokwadi munhu ndokunyeberai. Ndokunyebera futi mandinyebera futi. Saka ndichazoe muda chokwadi. Ina ndinyebei. Mazanda tu nani ndaimbonyeba kuti andakutanda kupinda ndakupinda chechi mazanda. Mapinda chechi. Mpinda chechi. Chedza mpinyo sotoka. Chechi masaskam Ndara. Saka muri saskam. Mazanda saskam. Bozra mpinda chechi masaskam zvemjero kuti. Ino zati pawo. Ndopinda mazanda pa godin kona ngapa pachakata. Wakadhu. Wakuda asitomboda kuti ugare padombo because smart rakarova. Asitomboda zvisezo zvaizvi. Ana corona. Tombo muakamira ko paside waizvi. Tozokurova. Una corona kuda una corona. Unenge pana Parkerson. Mira koko uri kubuda kama. Ari kuenda kupiko. Uona kuburisa corona. Kokana wazata. Ari pakamera ndeu. Uri kuenda kupisa corona. Isa corona kwa munhu vanhu vaisona. Hauna wiswa ndopinda pangu pakamera ndega. Zvakanaka here aiwa munhu akarova smart kamdara. Smart asitomboda zvisezo. Asitamafanisi. Asitomboda mafanisi. Ngopikicha. Ngopikicha tete. No stage 1 yeupenyu kai. Apa ini indo kutangira upenyu wangu. Wakuchitanga man. Mbopedza vanobotila namdara. Mbopedza namdara. Unopfeka hembe dzekuchanda iwe indisina. Unoona zati kuda iwe yagenesi. Unati agenesi Wedzera. Dzichatanga kufamba andege dziri kufamba manje. Kandege dzakufamba manje. Chaona kuti achapfeka dzakanaka ndiani iwe neni. Kota mutsimba neni manje yo kupfeka hembe dzekuchanda indisina. Makada kompetena kuda mudhara zvamai manje munorerwa pasi mudhara. Nakuda. Wemenda wei mudhara munorohwa. Ayo tasana kana jini. Trouser akapfeka harise kutamana rokai. Kamutupo. Indisina andibona. Chaiyo. Sasa zvakanaka here. Ai makaro renyu, ngwani makaro smart renyu. Putsa makaro inodhura. Haiti ndodzana ndodzekumundu kaidzi. Aiwa.
Haisi kutamba nayo. Aiwa masana tonda ndiudzika ndio kudai. Kana ndilongo da 2 minutes. Oleti iripo sekuru Gudo. Masimbisa.